Yesaya zviri sei mageto youth kazita ndesekuru Gudo kana kuti Sekuru G Sekuru Gudo Picture vari paCape Town apa ka DJ Asan from S-Mac Productions vane chingungu ndengu chiriddim chikoncho chinyowani amena kuti Asan anobika sei mariddim ake anongotapira ane sugar ane I don't know how to explain this. So DJ Asan abva ngoti Sekuru Gudo chiriddim icho chimboitai zviya zvamagara muchingoita ndikati aiwa kamuzukuru ndongodzokorodza ngoma ndiyo unoziva kuti zvimariddim zvakadai ndinoita zvekubhuraudza ndoita zvekutswanya ndoita zvekuumburudza mumadhaka kakuri kuwachisa riddim. Saka ndoda kuti mungonzwa kuti ndachiita sei chiriddim ichi, but ndisati ndadaro ziveka kuti recording is in progress. Mwana wese mhanya kwa DJ Asan izvezvi unogara wapedza masports. Chimwe chinhu chandida kuudza ndechekuti pane surprise pangoma irori iri ndaintroduce new artist anonzi Joyce. Joyce Mahoro is my 1 month year old is my 1 month old daughter. Ka afichawo pasong yoyi muchangomunzwa zvaanenge achiita, ndopa muchaona kuti ma1 Sekuru vangu muroi here, ambuya vangu muroi here, otete vangu muroi here, matindirambe vabereke vakandirera, amai vangu muroi here, baba mukuru vangu muroi here, ambuya vangu muroi here, uzvavarivo vabereke vakandirera, pakuti ine ndakarerwa nagogo kuita rume kudai ndigogo. Nasemondi timbu ya muroi ibo ere inini. Pane zvinhu zvinondinetsa pamuri mukuru wesvondo. Saka ndauya nemibvunzo, iyi mibvunzo haisi yekona kunyarara. Pane chinhu chinondinetsa pamuri mukuru wesvondo. Ini ndauya nemibvunzo, iyi mibvunzo haisi yekondo. Ambuya vamakanenedzera muchiti vanoroya, ndivo ambuya vakandichengetai, ndivo amai vanyakutumbura, vaisarara usiku ndarwara inini, kunatira kupfundira kuti ndirarame inini. Ndavaramba sei